Vabuda vachienda kunogara mukadzi uyu kuHarare. Ndobva vazodzoka, vakadzoka mangwana acho. Vachinditi ndabuda zvinenge munyaviri. Mabuda zvinenge munyaviri zvikanzi asi ndine kwandakazoenda kunoshandirwa. Saka zvakanzi chii? Zvikanzi zvakanzi ndimi. Ndakatanga kuona chigubhu chePepsi chidiki. Chachine mvura nepepa mukati. Pepa ranga rakanyorwa pamusoro paro. Pakuribudisa pepa iri ndakaedza kuribudisa nepamuromo. Ndakakwanisa kuerenga kumusoro kwepepa. Pakukangonzi kune Owen pane kwese kwauchaenda usazokanganwa nezvangu. Ndakaona bhaketi rari nemvura nemutsvairo netisheti yangu yewaiti. Tisheti yangu yakasunga pamutsvairo. Mamu ine foto rangu zvekare riri mugaba futi imomo, asi ranga ratone time ritori muchigaba imomo. Madzibaba vakava vatobvawo kwaMurewa vatouya wavo panext door mina mata yavo yavaibata papo. Ndobva ndatongodedzwawo namai vepanext paya vanotozivawo maproblems angu. Ndobva ndaenda madzibaba ndobva vandibvunza vakati madzibaba enyu varipi? Madzibaba handisi kuziva. Kani mati? Ndikati handisi kuziva, vari kubasa. Kani mati vari kubasa? Ndikati kani mati vari kubasa? Ndikati zvikanzi muri kuzviziva here kuti madzibaba enyu anomwa mukaka? Zveshuwawo musi wandakageza munamato iwo zuva rekutanga, zuva repiri madzibaba vakabva vadini? Vadzoka. Ndakatonyora kuti kunewe Owen, ndini mukadzi wako, ropafadzo svosvai. Kwese kwauriwo unofanirwa kundifunga nekuti ndiri munhu ndagara newe makore plus ndiri munhu ndine mhuri newe. Mukadzi anondibhadharisa bondo. Anokubhadharisa bondo? You pay? Zvizvi pamwanzwa ndichitaura phone number dzangu. Kutosiya foni ka. Ndakanga ndisitorina mari yekuti nditowo mupati ndipe $20. Asina kukanikwa nezvepadera. Ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrusted nobody. Akarora mukadzi. Arora mukadzi ndobva vabuda nemukadzi wavo vachienda kumba kunogara mukadzi uyu kuHarare. Vabuda vachienda kunogara mukadzi uyu kuHarare. Ndobva vazodzoka, vakadzoka mangwana acho. Vachinditi ndabuda zvinenge munyaviri. Mabuda zvinenge munyaviri zvikanzi asi ndine kwandakazoenda kunoshandirwa. Saka zvakanzi chii? Zvikanzi zvakanzi ndimi. Ndikati imi kureva inini here? Zvikanzi aye, zvekureva kuti ndimi, zvekureva kuti mese muri vaviri vakadzi. Apa vanga vaenda kunoshandirwa vaine mukadzi wavo iye. Pandati zvikanzi Saka nyaya iyi ndakatoti kuda nyaya kungotaura. Ndobva vaenda kumba kwomukadzi wavo, ndobva vanopedza mazuva 2 variko. Retatu ndobva vadzoka masikati. Ndakatosvika vari mumba ndatoenda kunotsvaga dhaka rangu rekusukisa mapureti. Maswera sei? Zvikanzi taswera. Vandabika tii ndichida kuvapa. Zvikanzi musandipe chikafu chenyu nekuti zviri kuitika pandiri ndikutoziva kuti ndiani? Ndimi. Zvikanzi maita basa yenyu munhu waMwari. Mamusina kutaura kuti ndisakubikira ichi chikafu. Zvikanzi zvandatotaura ndizvozvo. Asi zviri kuitika pandiri zvikapedza wiki zvichiitika muchaona zvichaitika. Ndikati pakanaka. Imimi kana muchikwanisa kuenda ku go back to sender endai. Nenyaya yekuti imimi mazoya monanga ini. Makauya nemukadzi wenyu pano mukamuzivisa tikazivana. Tazivana. Amusati matombokwanisa kana kundiripa kana kudii. Maakutanga kutondipuma uro ine mukadzi wenyu. Harisi dambudziko imimi zvomochiita endai kwamunofamba kana mafamba. Moya muchindiudza kana kuti hatichiendaiwo tese tiri vaviri sezvo kana kuti imi handi makaenda neuyu. Kana kuti momudedza sezvo taakuzivana tiri mhuri imwe chete. Tonoti mwapa. Toudzwa kunzi ari kuroya murume ndeupi. Nekuti imimi makazokwanisa sei kuenda muri vaviri. Zvikanzi uyo kana ari seuyo siyanai naye hana chaanotoziva. Asi imimi. Zvikanzi ndikati zvakanaka hazvo baba omwana. Ko madi kuti timbofamba. Ipapo vakaramba. Vakati handikwanisi. Asi ndikutozviziva kuti ndini. Ndati pakanaka. Ndobva ndadini? Ndanyarara. Saka ndakatofunga kuti pamwe kungotaura kwekuda uchichidzira kuti kana ndiri nezveshuwa ndironore zvandakaita. Saka takazoti ndichitoenda kubasa. Ndiri kudarika ndiri kutonzwa vari kutaura nevazukuru vavo. Zvikanzi ndakukwenya kana mupanda handichaitei nekuwawiwa. Asi vakava zviita ndakazovaborodzera vakazondironora. Pandakati saka zviri kutoreva kuti nyaya iyi zviri kutoramba zvichienderera mberi kuti ndindakaroya murume. Ndozomuroya nhasi ndaane makore mangani ndichigara naye. Ndobva ndazovabvunza ndikati imimi mukadzi wenyu zvamakabuda munyaviri akamhanya sei kuti handei kumaprofita andinoziva. Akadii kutaura kuti handei kuchipatara.
zvikanzi uyo siyanai naye. Saka ndazoona nyaya ichiramba ichienderera mberi ichiramba ichitaurika ndopandakazonesawo nyaya yangu mumaoko kwaSambuka. Muri kuinzira nawo iya nyaya muri kupomererwa kuri mhosva yamuri kupomerwa? Ndiri Muri kubvumere mhosva yamuri kupomerwa? mhosva ndiri kupomerwa ndoibvuma. Zvakafamba sei? Ndakasvika pamba amai vakarara ndichibva kubasa kwangu. Vakasimuka pangu vakarara amai vakarara mumba. Vakasimuka vadzimai vangu vakasimuka pangu vakarara mumba. Vakatora monaki vakatora hembe dzavo dzakanaka vakaisa mumonaki vakabva vakaenda pakicheni vakatora makapu nemaplates vakaisa mubhaketi vakabvapo vakatora magumbezi anokwana kuita 4 vakati mukomana ndiperekedze tine mota yatinayo ndiperekedze parodhi da kuenda. Vakabuda vakaenda kwavakaenda anauza kuti vakaenda kupi. Vakazosenda meseji vachiti chisara nevana vako ini ndaenda. Amai havaenda ini pakuchirongedzawo zvinhu mumba amai vabuda. Ndakaona chigubhu mairongedza chi zvangu vanga vasiya dzimwe hembe dzakati bvuru vakanga vatotakura dzimwe vatotakura zvimwe watoenda. Okay. Ndakatanga kuona chigubhu chepepsi chidiki chachine mvura nepepa mukati. Pepa ranga rakanyorwa pamusoro paro. Pakuribudisa pepa iri ndakaedza kuribudisa nepamuromo robva rabvaruka. Ndo handazofunga kuti ndezvekucheka. Saka pandakacheka ndakakwanisa kuerenga kumusoro kwepepa pakukangonzi kune Owen pane kwese kwauchaenda usazokanganwa nezvangu. Kunguva chandina kukwanisa kuerenga asi kwairi kwangu kuchitaridzika kuti kune zvakatonyorwa zvazvakatowanda zvazvabvaruka. Ndiri pakatodaro ndakaona bhaketi rari nemvura nemutsvairo netisheti yangu yewaiti. Tisheti yangu yakasunga pamutsvairo uri mumvura iri pai mvura mutsvairo wangu wakasunga netisheti kunobatwa kwacho munitsvaira ndokwakashunga netisheti yangu kwazaiswa mumvura mebhaketi. Ndichitarisa izvi ndakaona pasaidi pane gaba renhingirikeni izvi zvinoiswa makebheji izvi salad cream. Mamuine foto rangu zvekare riri mugaba futi imomo asi ranga ratone time ritori pai muchigaba imomo. Zvinhu izvi ndakabuda nazvo ndakazvisiya mumotikari uyu panga adzoka nemotikari amai vavatoenda kwakatosvipa. Tikati arga ndinazvo maprofita ari padhuze apo. Ndakasvika kumba nemaprofita paipa maprofita abva ndo handadzoka. Ndakasvika kumba uyako akandibvunza kuti ko zvinhu zvangu zvamatora muno matora munamato wangu. Ndikati munamato. Ndikanzi ndikati munamato wako munamato rudzii naye mukadzi wangu. Ndikanzi munamato wangu. Ndikati munamato kuti unotora hembe yangu osungirira pamutsvairo here munaivi adzimai. Foto maisa mugaba zvemumu pamwewo pamwe maingoitirawo kudzivirirawo zvenyu kuti pamwe ndinokusiyai. Uyu wehembe uyu wandityisa mukadzi wangu. Chigumira ipapo sazondidini akona kuzondipengesa bozi mufoni mako ndinoona mune chipi. Mufoni mako mukadzi wangu paunongochiona mavhidhiyo wakarara pasaidi pangu apo ndinoona mune maadvertise eng'anga anodarikawo 10-15. Ndichitoudza mukadzi wangu akati kana wakapenga ndo zvandiri kutoda ndokusungirira apo hapana achazokuda. Zvatopera takatorara musiwo nyaya yangu yatopera. Izvi zvekuzokwenya zvakazotanga kuitikawo 4-5 days. Wakakwenya shuwa? Ndakaita munyawiri. Munyawiri uyu waibuda kumapasti 7 dzemanheru. Masikati esongo asingabudi waibuda na7 dzemanheru. Kwechinochena zvekuti kwakuma 6-7 futi dzemakuseni waidzikira munyawiri. Saka ndakazoenda paari zveshuwa. Ndikasvika ndikabva ndamuvavira ndikati mukadzi wangu tisheti yangu iya yamakadai iya ndo yandiri kumhanya kutofungira kuti ndo yamakaita sei. Ndo yamakashandisa kuti ndibude munyawiri zveshuwa. Ndakazvitaura asi handina kuitira yega kana uyo danga aripo waipupura kuti shuwa akapenga kuno. Ndikati zvamuri kuita kana dziri mvura dzekugeza dzamunondisira mushonga ngazvipere zveshuwa. Pandakataura izvozvo kwakadzi wangu vese vari 2
kusvikana nhasi zvinizvo zvakapera. Zvakanaka. Naye amai, ichokwadi here chokuti makarongedza mbatya imimi uyezve makazenge musiye paine chokutanga makarongedza mbatya mukabuda zvichokwadi. Pamusoro ichangani zveshuwa hembe ndakarongedza ndine kumba kwatine stand showground ndokwandaiendesa hembe. Makarongedza muchibuda ipamba handiti mune bhodho remuteuro here kana zvamamina zvemuteuro zviripo zvinoincluda hembe dzemurume uyu mukati? Bhaketi ravari kutaura zveshuwa ranga riripo ranga riine hembe iyoyo, asi musi wavakabvunza ndakatovarondedzera ndikatovaudza kuti madzibaba vachona Bomire hembe iyi ichokwadi yange yakaiswa pamutsvairo wenswatero. Zvairevei? Pana pamusoro pana madzibaba vakauya vachindieresa. Madzibaba ava vakava vatobvawo kwamurewa vatouya wavo panext door amene minamato yavo yavaibata papo. Ndobva ndatongodedzwawo namai vepanext paya vanotozivawo maproblems angu. Ndobva ndaenda madzibaba aya ndobva vandibvunza vakati madzibaba enyu varipi? Ati madzibaba handisi kuziva. Kani mati ndikati handisi kuziva vari kubasa. Kani mati vari kubasa ndikati kani mati vari kubasa ndikati zvikanzi muri kuzviziva here kuti madzibaba enyu ane mumwe mukadzi? Ati handisingazvizivi. Zvikanzi pandati zvikanzi vane mazuva mangani madzibaba enyu asingadzoki kumba? Ndikati 5 days. Zvikanzi ndati zvikanzi munokwanisa here pane hembe yavo here yavakasiya kupi kunoko? Ndobva ndati iriko. Zvika ndiri kukumbira munonditsvagirawo mutsvairo mupfupi wamakatsvairisa mumba wamudiki. Zveshuwa ndobva ndatoenda kumba mutsvairo wandaitotsvairisa wanga watowo mudiki. Bva ndatonotora mutsvairo yane hembe iya bva ndaya ndobva vatondieresera vati madzimai ndiri kukumbirawo mundinyikirawo zvinhu izvi mumvura mupote muchigeza mvura yacho nokuti ndaona madzibaba venyu vatozokufura dhiraiva vatozotadza kudzoka futi pano pamba penyu. Vandatoti zvakanaka zveshuwawo musi wandakageza munamato iwo zuva rekutanga zuva repiri madzibaba vakabva vadini vadzoka. Zvinhu izvi zvava zvatove ne3 weeks zvaitika pavakazobuda munyavira. Ini ndatotendawo munamato uya kuti zveshuwa madzibaba vaya vakadini vakandibatsira ndandatosafawo futi nevana baba vanga vasingachatodzoki kupi kumba. Handeipa bhodhoro rakanyorwa kuti kwaone ndakwenda urambo uchindifunga zvanga zvakafamba sei? Chibottle drink wanga utori futi munamato wanga uri munamato zvekuti vanganyepa kuti hanzi waioneka kuti wanga wakanyorwa kuti zvakati maive nebepa zveshuwa asi hapana chaioneka. Asi yakanyorwa makanyora kuti ukudini nyanga yakasingaoneki? Munamato wandakanyora uyu handiti ndakanzi nyoraiwo zviri mumwoyo menyu pamusoro pemba yani. Makanyora kuti ukudii? Ndakatonyora kuti kunewe Owen ndini mukadzi wako ropafadzo svosvai kwese kwauriwo unofanirwa kundifunga nekuti ndiri munhu ndagara newe makore plus ndiri munhu ndine mhuri newe. Ndandiri munhu ndandichitorwirawo imba yangu kuti ivakike kwete kuti ndaida kuroya murume. Apa pazviri pachenezve muda kupindura muda kucontribute Zvino nhasi amai murume anoti abuda nyaya iri asindazoona izvi ndobva ndazopopota ndobva zvapera asi abva kunanga kuti aiwa amai ndimaitiya izvi muri kuona sewo imimi pamusoro idai aipapo pakandibata nekuda kwekuti inini ndichivakirwa munamato handina kumbobvira ndavakirwa munamato wandakanzi ndoda kuti murume wenyu azodai kana kuti azodai. Ini ndakanzi ndidzore murume wangu papi pamba chete nekuda kwekuti murume zveshuwa atopengereka. Izvezvi ndikatokudza kuti vatove ne2 weeks vasingasvike kumba. Kana mari yemapamba yemwana chaiwa muri kuona achitenderera ndinotozvionera nekuda kwemurandakadzi ye mukadzi ye atove nechallenge pandiri kuna baba kuita kunge ndiye atove muridzi
wemurume. Saka ivo baba vari kuita kudhiraivhwa nemukadzi uya uya. Zvese zvavanenge vaudzwa vanoti ndizvozvo. Iniwo ndikada kuti tarisai apa ndotanga kutuka. Saka ndingazotadzawo here kufamba pakadai. Samba kuenda maproblem.